isusu takaita kambiri kekuridzira muzvimabhawa zvemauswa zvekumapurazi zviya panochirize mahomemade mahomemade vanhu vachitoungana tisina kana kukonekta kusvika tawana mumwe akatipa pfungwa yekuti mukatora pika kwakune masupersonic mamwe maredhiyo ane pika yaita zvekusvotorwa so pataiisa tsono yezvimarekodzi zviya izvi saka pika yacho waingoti ukangoiisa kabhatiri yaibva yatotanga kunzwika saundi. Saka pika iyoyo ndo dzatakashandisa kutanga kuita kuti saundi ibude mukaspika. Ukangopaisa pika iyoyo ukaitsamirisa pagitari kudai yaibva yatora yoisa kuredhiyo ikoko zvaingoita. Saka kubva ipapo kambiri kari kudini kari kutoenda kusvika zvasvika kune mastudio patakazofambirwa namukoma Ray Makamadze namukoma Oliver Mtukunzi. Certain stories, secrets, and technicalities are never revealed by an artist unless they are speaking with another artist. On the program Artist to Artist Monocast, Mano Mukundu speaks with fellow artists about their careers, lives, triumphs, and struggles. These discussions demystify what happens behind the scenes in the arts industry, offering important insights for those aspiring to join the industry. Josephat waita basa waya boss nanlanzwa nekunetswa nawo ngekuti aturo Josephat amboya pachirongwa Josephat ndamboya saka I'm sure vese vanga vachinetsa kuti Josephat ndauye requesting ya to granted and I know muchafara so zviri se Josephat aiwa zvinhu zvakanaka zvokuti tiri kungoita zvemagitari izvo tichingodaro tichidaro ndo Zimbabwe yacho Zimbabwe saka dangoti tidzokere back pakatangira kubva pakuzvarwa pakukura pakatangira penga udzoke ende kusvika patasvika nhasi. Kuzvarwa kuarea ipi? Isu takaberekerwa kumapurazi ekuBeatrice uko paiwo pafamu painzi Tantalon. Zvinezvi pato parukesheni zvaponi ndechekuNyatsime uko. Ini ndakaberekwa mugore ra1968. Asati tiri pamakore mamwe chitewa ando zvandakatoona kuti vanhu vari kungodai takangokurana nemwedzi vamwe nesvondo vamwe nemwedzi miri chingodaro saka ndo zviripo. Saka ndakaberekwa musi wa26 August ndakatobva mukukorokotedzwa gore rakakwana 57 years dzakakwana masvondo apera iwaya muna August muno, saka ndane 57 years. Aindazozvarwa zvangu 2 years later but hatingori pasi kumakore iwaya mamwe chete iwaya ndizvozvo. Zvekukura takambogara pamwe painzi paBlackford by Farm nechekuWaterfalls. Tikabva ipapo ini ndakaita grade 1 yangu kwainzi kwaBen kwaBakers. Tikabva pa8 miles apo tichidzika ndokunga ndo area yakunzi kushiwo kunzere ikokoko ndokwandakaitira grade 1. Samukuru ndiani yona Dayton? Dayton mukuru. Dayton ndiwa 64. Ini ndakazoitwa wangu 68. Kuzita Clever? Clever so manje angari kuma 74 ikoko 74 75. So mamuri wangano wakomana? Isu wakomana tatiri 8 or 10. Vasikana 4. So wakapinda magitari ndimi muri 3? Ini na Dayton na Clever takapinda magitari. Imosva kuti taingova pamwe chete. Hatina patakamboparadzana taingogara vangokura pamwe chete. Saka zvataita kana zvakanaka taita pamwe chete. Saka takabva tatanga zvemagitari, Dayton anga aripo, Clever anga aripo, ini ndaiwopo. Vanhu vemakore edu usually kwanguri tutanga nemagaba chete. Noti history yacho kungotaura zvedu but dzakada kunofanana fanana. Yatakakura ndemagaba. Ndo mafuta aiswa mugaba. Upfu waiswa musaga zvimaplastic so zvanga zvichiiswa ma50 kg ma20 kg nguva yacho iyo ende upfu wakachipa zvokuti. Saka pakatanga kunazoti akupinda magitari ndiani pa3 wenyu? Zvazvakaita ndezvekuti before tese isusu
tine mukoma wedu ainzi Nomias Somanje. Same family county. Same family, same baba, same mamai. Akamboita zvekugadzira magitari iwa. Aita akasiya chigitari chake pasi kudai. Akangoridza ndakatarisa chete, ndaitotraya zvaanga achiita izvozvo. Okay. Saka ndapesera ndakuridza zvinhu. But angari magaba iwa. Ari magaba. Iye akasvika pakuzofa zvake, asi akanga achiridza zvemagaba. Asi isusu nekukosha. So yakashaya musati matotanga band. Takata totanga. Okay. Tanga tatanga. Ndokuti ndiri kuziva kuti kune kwainzi kuGabaza kumapurazi iko kunana Beatrice uko. Ndo kwanga kusenza. Asi tanga tasotanga magitari kudhara. Ndobva azongoshaikawo. So pakati pa Dayton na Clever akatanga kubata gitari ndeni. Ndini ndakanga ndatongo uchitarisa blues. Ndini ndaingoridzawo gitari zvekudaro. But ndofunga kuti mandiri mune kafungwa kekukurumidza kubata so. Kafungwa kako ndo kakaitisa kuti zvigova zvazvava nhasi. Nekuti pairidza mukoma akangoridza ndikatongomira paari ndikaona zvaari kutarisa chete. Ndaitongozviita. Okay. Saka makore ake aaita zvebhanjo kwakuri kuma 70s. Isuwo nekufamba kwenguva kuma 80s ikoko. Kunga 84 inini ndaitowa nechibhanjo changu. Dai zvinhu zvokuti unenge uchiziva. Waiti ukaita chibhanjo chako ozvitora picture. Tingadai kuzoti ningirini pane footage hobo ingadai itori very important. Tingadai tiri kutoratidza vanhu kuti zvakatangira. Ndakambogadzira pagaba reOlive. Ndikazogadzira pagaba reRoyal. Madrums ogadzira taiseta bobo. Pane mama ningirini ninge hupfu so angakaita chisaga so. Angari very good for madrums. Chakasimba stereka. Icho taitozvitsvaga izvo bozi taitira kuti kana uchichirova achitaramuke. Ndo zvataigadzisa totora drum chairo tocheka chipisi. Togadzika patovhara uku neuku. Dai taigadzira zvinhu tichionekwa. Tairatidza vanhu kika yataigadzira. Kika yagadzirwa yanga iri kika without knowledge. Daingogadzira tongoti spring kudai. Iri waya. Ndobva spring inenge yabviswa pamubhedha. Dzemama mibhedha yespring master dziya. Ndobva ndapasungirira kamwe kawaya kari soft. Ndokashepa kuti kana ndikatsika spring nechipuranga inonoskorova pachidrum. Isiyo meki yekika iyoyo. Aiwa taingotorawo zvitsvimbo izvo tichingoita chidaro. But kuzomuvha kuenda pama-electric guitars makazomuvha gore ripi? Emagetsi. Because ndo imwe nyaya yainetsa kamazuva. Yainetsa. Isusu takaita kambiri kekuridzira muzvimabhawa zvemauswa zvekumapurazi zviya izvi. Pani muchiridza mahomemade. Mahomemade. Vanhu vachitoungana tisina kana kuconnecta. Kusvika tawana mumwe akatipa pfungwa yekuti mukatora pika kwakune masupersonic mamwe maredhiyo ane pika yaita zvekusvotorwa so. Pataiisa tsono yezvimarekodzi zviya izvi. Saka pika yacho waingoti ukangoiisa kabhatiri yaibva yatotanga kunzwika sound. Saka pika iyoyo ndo dzatakashandisa kutanga kuita kuti sound ibude mukaspika. Muconnecta pagitari. Ukatora pika yayi, ukatora patsono pairidza radio paya, panenge paine connection. Ukangopaisa pika iyoyo ukaitsamirisa pagitari kudai. Yaibva yatora yoisa kuredhiyo ikoko. Zvaingoita. Saka innovation iri serious. Zvaiuya nekuda kwekuti kana zvichinakidza vanhu vanopai mazano. Saka takatanga kuisa zvimasupersonic izvozvo zvichibuditsa sound maspika maitora emaredhiyo. Zvimasupersonic zvaioneka kaspika kaibviswa so. Chaikwidibira chacho ichi. Chaibviswa. Wotoisa neuko, woisa uko neuko. Patsono paya patobvisa tsono yacho iyoyo toisa paspei temawaya. Saka taitesta kuti go nzwa kuti yakutora. Totoridza. Saka mamine innovation iri serious. Kwakakaoma matechnician aya vanga vaine pfungwa. Voti gadzira zvotoita. Totoridza. Saka kubva ipapo kambiri kari kudini? Kari kutoenda. Kusvika
zvasvika kune mastudio ndobva takazofambirwa namukoma Ray Makahamadze namukoma Oliver Mutukudzi. Saka kwa mtu uri pashow here kana ndovasvika kukumba. Vakatoti tsvaga kumba. Yanga iri pakati pesvondo. Ndobva tatongo tkanzi pane vanhu vari kudai. Vauya nemotikari yakadai. Ndobva tangotorana ndobva taenda tkanzi tauya kuzokuonai munodza magitari. Tikati zvikanzi mungaridze zvikatengwa imi. Tikati ndobva vakutoseka vaingojoka nesu zvavo. Vaida kutisimbisa. Ndobva vatitaura kuti no zvatauya panapa tangoya kuzoona kuti muripo tichadzoka. Ndobva takatanga kuita maplans manje ekuti saka tinogona kurekodha. Samamatoni masongs enyu mauri. Masongs anga aripo asi tanga tisina idea yekuti tinoenda kunorekodha. Zvatainzwa zvichibuda zvichiimbwa nevamwe taingonzwa kuti zvinobuda kudai. Zvaingoita se ndozva zvinofanira kungova. Isusu zvatiriwo ndozvatofanira kungova. Pfungwa chaicha yanga isina kusvika pekuti kunofanira kunorekodwa zvogadzirwa zvozoririra vanhu. Tanga tisina. Saka vauya ndobva vatigadzirirai tichauya tozonzwa zvamunoita. Saka kwa muchiridza pawakazokunzwa vaitonzwa muchiridza pamagaba iwo. Pamagaba. Ende vakatoya kuzoteerera pamagaba ipa. Saka chinhu chinondikoshera stereke ndechekuti mukoma Oliver Mutukudzi takagadzira zvimagitare zvedu so zvakanga zvakatoiswawo mafrets saizvozvo but zviri zvokungokopa. Ndobva vauya zvikanzi iri ndo bhesi iri. Tikati ndobva vatora bhesi iri. Ndobva varidza bhesi iri panaperekedza mwana. Aiti dandanda tindandanda tirida. Iyo vakaridza rikabuda vakati aiwa vana vari kuridza zviri right. Vanoda kungoimprove. Saka ndobva takazorongerwa kwainzi practice room yaiwo kugrammar. Kugrammar. Kwaiwo ne practice. Kwambina ngomasabha waiwo. Exactly. Vataisirwa nangomasabha. Ndo totorwa paya topuwa date muri kuuya ku. Saka practice for how long musati marecord? Ndofunga 2 to 3 weeks. So imini kuti magitare magezi mato atangira pa grammar. Takatangira ku grammar. Chimwe chinhu chekutotaura nezvazvo. Ende takanoriona gitare riya kuriona rakasendekwa kudai ku grammar. Hakuna kumwe kwataiziva kune magitare. But hazvinombonetsa here kuadapta from homemade to chaiwo. Lucky ratakaita. Isu tairidza zvatairidza. Ndobva tasangana nemumwe mukomana ainzi Luke Mpotaringa. Kubeatrice ikoko? Akangouyawo. Munhu iye aifanira kunge airidza naHosia Chipanga. But aifunga ainge akungochinjawo for greener pastures. Kuda kunomutsira rimwe band kumaprasi. Ndiye akazotudza kuti kune tune inonzi International. Standard tuning. Oimi maichuna different tune. Zvaipindirana nesu kwataiwo. Okay. Ndobva achuna ndobva ndaona kubata kwari kuenda kuti tibate so isu. Zvikanzi izvi ndo zvinobatwa nevanhu vese. Ndobva tazvidzidza kubva pana Luke Mpotaringa iye. Okay, wosaka ningirini before Luke do you still remember string number 1 yanga richi string number 2 yanga richi? Hapana taichuna instead zvatiri kuchuna pa international tune. Isusu zvataichuna zvaitangira pa number 2 ye international tune. Okay. Taitanga zvekuti number 1 ye pa international tune taisaiziva. Taichuna number 1 yedu yaita number 2 ye pa international tune. Zvotoenda kumusoro. Because papa standard tuning number 1 is E, number 2 is B, number 3 is G, number 4 is D, number 5 is A, the last one E futi. Saka means kuti yenyu number 1 yanga iri B. Mapaona. Zvotoenda uko yainosara iri pa E number 6. Number 6 yairamba yakadaro. Asi number 1 yedu yanga iri B. Ndo machino ataita. Okay. Saka paakazoya ndobva atudza kuti mukachuna zvakadai. Mune mauridza kana mukapuwa chero ndo yemunhu wese. Kati matibvirawo nekupi baba imi. Maita basa. Saka mabva matochinja tuning. Vatachinja. Vatakutoita izvozvo. Ende magitare edu aione mawaya zvaienderana nezvaigona munhu. Kana achiridza kusvika pa number 4 taiisawo waya 4. Zvinhu zvinokosha kuzvitaura kudai. Very important information. Because I told na baba manyurukeka.
but amanyuruka vanazobvira vachinja tuning yavo because amanyuruka string number 1 and this is E yavo inenge iri D mandimazviona manje but ivo havanazomboichinja vangoramba nanhasi but do you know kuti internationally matunings ivo anorecognizwa because kuna na open D vana open G vana vanotoziva kuti pane pazvinoshanda like Eric Clapton werock yavo ukatarisa pastage panoita pastage anenge aine a number of maguitars mamwe anenge akachunwa matype ematunings iwaya like paanoridza slide guitar pape anenge aitoshandisa madifferent tunings andimaona manje then paanozoridzwa masongs obvaenda pastandard tuning saka pane pasina time manje yekuita se yekuzonotuna futi anogara angosendekwa ango iri open D iri open G then iri standard tuning then unoona akuchinja akutora rimwe akuenderana nemasongs akuda kuridza kungoti tendisingazive but matuning wehaadi kuraswa maona manje saka tatisina kurasika stereo apa musinotorasika pamutori correct mandimaona saka music pamakazobata ekugrama since mama hazvina kutinetsa tatato mutuning yakanaka asi kuti chi zvanga zvakunyanya kunakidza apa pane zvati patairidzira mumagitari edu aya and apa tatakuona kuti ukazviridzira apa zvinobuda nerudzi urwu ukabata kudai zvobuda nerudzi urwu ndo patakatanga kuona kuti tuni iyi ndo yatakutoridza ndobva tasimba nayo ndobva tazorekodha kasingu kedu kekutanga kainzi chinhu chevaridzi unhu yange rekutanga saka rirose iyo kwatanga tiri yakadiwa ndokuti taitonziwo vana vekuno vakuita zvemagitari saka takatokurumbira kwedu ikoko but paredhiyo ichitorira yaiti ikarira kudai munoziva kuti kugara kwaita kumafarms dzimba dzinenge dzakabatana wainzwa ari apo muridzo obva ati wainzwa zvekufarirwa tane reduwo bhendi rinonzi redu saka isusu zvakatiitira zvakanaka first album rakamazorekodherera first album ndopinga udzuke zvachose no takarekodha kwatakabva nenhamo yanga iri first album yanga iri pinga udzuke zvachose ndiri chingani yanga yatoyekupedzisira kwatakabva nenhamo ndoyekutanga kwatakabva nenhamo ndoyatakatanga ndobva tatorekodha imwe yainzi muchandipei ndobva tarekodha imwe yainzi penga udzoke zvakare saka zvachose yanga after tane maconflicts ndeyekumberi zvanga zvaedza tanga taedza kureconcile saka ndobva zvadini ndobva zvaita kunge tadzokerana zvakanaka but mafacts tatisina kuapedza kuarunga saka ndobva tatorekodha zvachose kare tatopedza nazvo tatomberi takutoziva zvatiri kuita maona saka pakuimba pa notice kuti iwo wairidza lead then Dayton aimboridza rhythm Dayton akazotanga kuridza gitare pato pamberi kwato kumberi gitare raimuti netsei asi kumberi uko zvinoita zvinhu ndezvekuti kuita kwamunenge muchiita kuvanhu ndo panobvawo kukurudzirwa aiudzwawo nevanhu kuti iwewe ramba uchisimbirira gitare zviite saka anga akuzoridza ndakanzwa pane dzimwe nziyo dzake patatazosiyana dzanga dzakunzwika ruoko relid yake yanga dzidzira lead saka ainyonyosimbira pamavocals pamavocals Dayton was good wainzwa kuti izwi rake harina kunetseka kwarinoita pakuimba so pamazwi akakwira taitodhipenda naDayton saka pakuimba apa aita riri pasi ndiani ndaiita ndini zvangu but aita repamusoro asi kwekutanga uko ini ndaisatoimba kwakuina Marufu Golowela na Innocent Nyawani ndo vaiimba ivavo naDayton vari 3 ndichingopa lead guitar saka nekufamba kwenguva unozongoshingirirawo zvinezvi idevelopment maona then pane imwe chanti yamaita so yavaingoshedzera so yaitonge isiri shona yenzi chi isu tiri machawa ndo mamuslim nokuti muslim ichechi rudzi ndo chichawa
kana uchinzi unonamata Muslim church style machawo. Saka nanhasi tingori machawo. Saka paanotaura zvinhu akasapela gajamani. Exactly. Anenge achitotaura zvinotoreva machawo anenge atonzwa kuti ari kuti musanete. Inonzi chiwedhi Kupela pachichawa, kupela kuneta. Panonzi akasapela musanete, akasapela gajamani. Jamani zvakaita fanika kuti usanete tushamwari. Handiti kuno kuti tinogona kuti ndokurova tu. Saka jamani zvinoreva kunge kuti vamwe vangu kana kuti hamani shamwari. Saka itotaura zvinotoreva akasapela gajamani. Saka pakuimba paye akasapela gajamani. Haya achidaro asi vari kunzwa vanotonzwa kuti ari kutoa. So kuningu like bitisi kwangu kwanda chichawa chichewa zvakadaro. Saka vainyatsonzwa kuti apa atizvekuti. Handiti anoti inoziva shumba kuti inodyei. Kumashure kwacho akatanga kutaura nechirudzi. Kuti shumba inoziva kuti inodyei. Obva aita nechishona kuti inoziva shumba kuti inodyei. Saka zvaidaro pamwe pacho aitaura zvakadai, pamwe pacho oisa izwi muSwahili, pamwe pacho oisa izwi muchewa. Saka chewa nechichawa zvinonoti siyane zvishoma. Ndokuti kuchichawa kana vachimhoresana nekuchewa kana vachimhoresana zvinonoti siyane. Saka ndo yaishandisa sekutaura yamuri kuti chanting. Akataura zvakada achidaro aitaura chirudzi chinotonzwika. Saka minzi mune ancestry yekuMalawi. Exactly. Saka mutochitaura sapani masongs amakamboita here ichi asina shona achingoimbwa. Tinawo. Kune imwe inonzi akapitawo takaimba chewa ipapo. Inoti nakapitawo mugwazo wanu usiumenewo. Takaimba chiri chewa. Dzakawanda. Masongs chewa anofungisa Zexamanatsa. Ndiye mumwe munhu aimba futi musoro wansomba. Musoro wansomba. Kuti dzakanakidza kuti dzakazondidzwa kuti hanzi ndakatomboinvita kuMalawi. Kamuzi Banda direct. Zvinoita because Kamuzi Banda dzaifunga kuti mune ancestry yekuMalawi. But iyo manje dzakangogara kumadhuze kwangu maParazi. Saka dzadzidzira language. Ndevele futi saka dzaiconnecta nevanhu. Saka pamaita marekodingi tuku akauya here kusikoproducer kwandakaproducer ndi Raymond Kambata. Titori nemarekodzi akanyorwa kunzi produced by Oliver Mtukudzi aripo. Akatonyorwa kunzi produced by. Pakauya maimuziva here kuti ndiye Oliver Mtukudzi. Isi takamuziva atosvika. Kumuziva kuti ndiye wacho. Taisamuziva. Saka musingatomuziva mutaura naye. Akatoya akazointroducer. Kuti ndonzi Oliver Mtukudzi. Kuti vanhu tiri panapa. Uyu anonzi Ningi. Ndiri kuziva kuti pavakatanga kuya vakauya nemaredio presenters too. Mumwe wacho anga ari Deans Patrick Mutumwa. Saka mukadzi ndiye ndisiri kuziva kuti kana ndisiri kutadza aiwo Helen Venganai handichazivi kuti ndeupi. Saka vakauya vari iye Oliver, Ray na Patrick Mutumwa nemukadzi one. Vari 4. Ndobva vazviintroduce havana kumbotitarisira pasi. Ndobva vazviintroduce zvakanaka. Ndini Ningi, uyu ndiNingi, uyu ndiNingi, uyu ndiNingi. Saka tauya kuzonzwa zvamuri kuti kuti muzvirekodhe zvigonzwiwa nevanhu. Takafara nezwi iroro kuti tichatorekodha zvonzwiwa nevanhu. Saka good. Ndobva vatipa mukana wekuno practice yavaiti practice room yayogram yayokusatatu. Aitongonzi tikasvika unzi tsvagai mukomasabha wakuvhurirei endai.
Yeah. tovhurirwa vogara nesu pasi, vaimbogara nesuyo ngumasaba. Wangasikati nonzenzeka ngumasaba. Woti His bass player akambodambura string so akapopota kuti udambura string number 4 yepabass. Vaitsura. But manje vaiseka-seka. Munhu angari boss. Vaiseka-seka asi ukaita zvisiri izvo. Vanga vasingazvidi. Inini ndakapindwa nekutovada, ndaitoti ndikasvika kugrama. Ndototarisa kuti varipo mukumasaba yavo. Vakauya ungoti penga vachijoka so. Taibva tanzwa kusununguka. Svika tarekodha yedu chinhu chevaridzi. Kundanzwa tanzi makamboda kuyeredzwa nemvura muchibva kurekodhi. Chichokwadi chaicho. Mafamba netsoka kubva kuBeatrice. Tabva netsoka kuSouthampton kusvika muchitungwiza muunit L. Saka taiyambuka, taibuda muunit L tobva taenda kuna Nyatsime kuti tichienda kwedu manje. Netsoka takatobva kuSouthampton netsoka. Chero memba yedu yaiwopo inongopaza kuti paye panga patooma paya. Saka maibva paSouthampton mofamba netsoka na Seke Road. Todimburidza nemumayadhi tichiuya tichidimburidza. Seke Road yagadzirwa tichitoona kai. Pane mufambiro wataiita nguva dzacho idzodzo. Taitobudira kana tabva kuSouthampton taibudira kuSt Mary's netsoka. Tozobva kuSt Mary's takunanga kwedu maprasi. Saka musiwo yanga iri nguva yemvura. Takasvika tikaona mvura tichiri kure uko, takaona kuti ziglaziro chiko. Kwayo nemwedzi so. Tatarisa kumberi. Wangatoma nheru. Usiku kana tichaura mamapedza rekodhingi. Tatobva kurekodhingi takapedza ndofunga kuma 5 kuma 6 hereko. But ndobva taona kuti tikumbire vanhu ava kuti vatiperekedze ngatingoita ese tine mari. Vatatongo usama musikadika element kekukumbira ko. Vatatongoti ngatingoita tine vatosvika. Vatatorowa pasi tichibva paSouthampton paane roundabout paya. Taingo paiwo nenzira yaipfuura ichibva kuSouthampton yaipinda muna Beatrice yakunzani Beatrice. Tongodarika kudai tototanga kupinda nemumayadhi tonotsvaga mhino kuna Derbyshire kuna naChilton Road uko. Tobva Chilton Drive kudii todzika nayo kusvika kwaIvans. Tasvika kwaIvans tenge takunotsvaga inotiendesa nechekuSt Mary's. Toenda kuSt Mary's topinda muSt Mary's torowa pasi kunosvika kuna Nyatsime. Isu noza taifamba kubva kukwadza nakabati ndaifunga kuti kure kabati kwenyu kwangu kwakanyanya. Zvinoenda nekuti kure pamusaka pezvaunenge uri panguva iyo. Sanga chitauri yemvura manje. Takaiona tichiri kure. Kuti apo akaita ngeziglass hapo. Chichocho. Tiswedera tuna ruizi rwakazara. Rwakazara ukunoku hatina shuwa kwatingaende kunorara kuchitungwiza. But ngatitsvage pari nani. Tocross. Tobva taisa hembe mumusoro. Vatatanga kukrosa chikrosa. 1 aenda 2 aenda. Saka webase laisani ngolowera. Yakamukurira mvura. Vatoti tikamhanya wayambuka wachimhanya kunodimburidza uko vari kuno wachimhanyawo futi kunoteera kuti zvaakutoitwa izvo kutoenda. Saka ndopakabva ndofunga akanyura musoro, hembe dziri musoro. Ndobva hembe dzatobviswa musoro bva dzatoenda. Vatakikiritsa kuti munhu adini zvake abudiwa. Dai ari masikati taisafamba nokuti anga asina chekupfeka zvakaenda. Saka tozofamba asina kupfeka. Takazotora ndakangoita juzi remumwe ndobva apfeka juzi raipfuurira kudai. Nekuti kwanga kwadoka vatangofamba zvakadaro. Ungoti Laisani wacho is late now. Dai aripo achinzwa zvandikuta anongoza kuti badira. Zvino zvakusekesa kabati time zvisingasekesa. Hapana aseka waiseke. Aiwa zvasingaseke. Statiri serious nebasa redu remagitarist. Tasingazivi kuti tichazotosvika pakanaka kudai. Vatato apfeka juzi remuanga ari murefu kwaari. Ndobva rangopfuurirawo kuenda kumakumbo. Ndobva tatopfuura vataenda kumtsoka. Saka pataiti munhenga
pandaimba nchiti usakanganwe takange taenda nemvura iwe neni tiri vaviri yemuna Munenga. Ndakangoedza kusiyanisa zita raMunenga naNyatsime. But rwizi rwanga ruri Nyatsime. Munenga ndepi? Munenga ndeye kushamba uko. Okay, yanga ingo atozo. Yanga hayi ngoti zvinakidzi. Saka gitari. Iri tunomboita jam session manje. Tomborwa ini one of my favorite songs yanofarira nepenga dzoke ndeye inonzi Sawira usaure moya. Right. Tokunoridza iyo ndiri. Iyo togona kuiridza iyo. Yabo. Yeah.
We'll be right back with you after these short commercials. Ladies and gentlemen, I present to you God's favorite guitarist, live Mono Mukundu. Join God's favorite guitarist and music producer, Clive Mono Mukundu, for a night of celebration as he celebrates his 55th birthday with a show called Level 55. The show will take place on Friday, the 19th of September 2025 at Alliance Francaise in Harare. He will also release an album titled Level 55. He will be supported by the following artists: Mwenje Matole, Ivy Combo, Tendai Manaza, Sebele, Nomen Masamba, Freedom Manaza, Hebron Marsh, Nina X, Vito Band, Memo Chinamasa, Andrew Mavura, Odana, Tawona Mavura, Jaka Band. Celebrate, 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 celebrate! Ngirini, what's the message behind this song, Savira Soremoy? Is it something chakaitika? Continue. That song yakakombozwa na Dayton. Ndaita inini ndaiti kana Dayton akomboza. Ndaiita attention stereki. Kuti ndinzwe kuti mazwi ari kuimba kurongeka kwaakaita kungava kwakanaka here. Kana kwakanaka ndo kurudzira kuti zviimbwe zvakadaro. Kana pane zvikuda kubviswa kuti dai tabvisa apa pamwe nyaya yacho zvatiri kutaura ndezvazvino izvi. Saka iri shoko iri rakureva zvakapfuura. Ngatiribvisei. Ngatiedzei kuisa shoko rinoreva zviri kureva chimbo zvazvino izvi. Ndozvandaiita kazhinji. But yakakombozwa na Dayton. Bvatai rekudha iyoyo iri pana tokudai mese. Ini ndo yakaita album yangu kuipesera kurekodha zviri munzira chaiyo kupenga udzoke. Ndo pana tsaona iyoyo sahwira. Tsaona yakaita noise. Yakanetsa. Ndo pana mwana wa Mesa. Ndo pana Mailinda. Ndifunga dziri recording zenyu every album paitoita kambo kanonzwi kwa kuvanhu. Then ngiri kuzitara kuti penga udzoke rakabva papi. Mubvunzo unokosha. Uchizonyanya kukosheswa nezvandichapindura panapa. Band ratanga raitoitawo ma meetings. Taitoitawo ma comments kuti kuya kwatakaenda takadai takatadza pekuti tikagona pekuti. Moita postmortem manje. Taitozviita izvozvo. Asi taisaziva kuti zita razvo zvinonzi. Taingoziva kuti tiri kuita musangano wedu wekutaura zvakaitika kuya uku, ninge akatadza, ninge akagona, vanhu vakatibatsira vaya vakatinakira, vaya havadi kushorwa, vaya havadi kutambwa navo, vanotikanganisa. Saka takasvika pekuti vanhu vari kutibvunza kuti band renyu rinonzani. Band ritoritani manje, nokuti takufanira kuchitaura kuti band rinonzani. Zita rakudiwa. Ma suggestions uya akati tikariti uyu tikariti. Saka mukomana mazita akambobuda mundapi pa? Lina ndichadi kuataura kuti ndine rangora ndakataura. Aiwa ndani taura. Ndakazvisinawo kungofita, zvichatofita zvakaurayiwa nere kuti penga udzoke. Saka ndobva tatotaura pa. Saka muchinda wemadrums. Ndobva ngoti koti kaiti penga udzoke. Inini ndakazvinzwa mumiri mangu kuti asiri nani. Ndakanzwa kuconvinzwa kuti iri penga udzoke zvakanaka izvi. Ndobva tabvunzana paipai. Ndobva ratopasa. Saka mamusati matorekodha ipapo. Tati chitongotanga kuda kuzviita bendi rakarongeka, but tasina kurongeka. Zvaingova zvekuti chero taenda kune munhu tikanzwa zvichitaurwa zvekuti zvatada totora zvatasingade tosiya, but tisiri kuziva kuti chiedza chekumberi chakamira sei. Saka ndo patakabva tabvumirana tese. Ndine rimwe bhuku riri kumbauka. Rine zvinhu zvatainyora izvi zvekuti
ndinogona kutenge ndine zuva ratakapa zita rekuti penga udzoke. That information saka takafanana bhozi inini ndakakura futi ndichifarira zvekunyora madates machichichichi. Ndinawo madates, ndine mamwe madates ari mubhuku iroro ekuti nhasi tashaya mari tafamba netsoka tazoenda kwamukoma tapuwa 50 cents tanzi titenge makorokoro. Ndine bhuku rakadaro. Ndoziva kuti information iyoka bhuku iro ndari laminatwe. Runolaminatwa so that harizobva kana kuningirana. In 2003 ndakaenda kumuseum yaJimi Hendrix kuAmerica kuSeattle. Ndipo pandakatoti ndikuenda omubhinda kuti urikudei chichi wangade kumuseum. Wanga usingazivi kuti ndofara zvekudzidza stereka. Saka ndaratuka kuti ngatiende tese kuenda kumuseum yaJimi Hendrix. Taako manje. Zvimwe zvinhu zviri mamisiems zviri fani. Mamine tsamba dzainyorera mbuya wake. Achitaura izvozvo kuti mbuya tane 2 days tisina mashows edu achiflopa saka hatisati tanatsodya aingoupdata nguva dzati mbuya saka tsamba idzo dzakalaminato dzirimo mumiseum make ona kuti nezvi takaridza shoko akati ona anotsoita bcause mastruggles emamisiems akafanana tozongosiyana chete kuti pavanobudira vanobva budira zvakanyanyisa zvedu manje zvinogona kuti kunyepera kubudirira kudai ugozonyura kupfuura. Saka ndangotaura history yekumuseum yaJimi Hendrix ndazvifungidzwa nepakutaura kuti une pawainyora. That information iri kudiwa iyo. Ndinaro bhuku rine madates enzvimbo dzatakabatsirwa nezvinhu zvisina kana musoro. But I would like kuti paite museum yehistory yemuZimbabwe. Zvese zvinhu zvakaita saizvozvo kuti pane kona yepenga udzoke netuma information itutu kuita kona yemutukudzi kuna. I think that would be very beneficial to the Zimbabweans. Ndikazoenda kumuseum yeMotown. I think that was 2018. Ndikaonawo futi tumwe pane kankaita kunge it's not a fridge as such but maichengeterwa chikafu so hanzi Stevie Wonder panga ari mudiki because akatanga kuti ari mudiki hanzi ndiye aifarira kunhingirina kuchengeta chikafu imomo saka vakatoichengeta because of that katorimo. Then vanoenda kumuseum yaBob Marley 2024 kuJamaica. Mamini zvinhu zvakafanana nesheti yake favorite sheti yake yaipfeka yejini so yange tori yakatoiswa mugrass zvinokosha sei papanzi apa ndopairara apa patochengetedzwa mubhedha wachibva wachengetedzwa pane chimwe chiropu chaifarira kugara amene zvinoiswa maisland so chine chiri chineti so zvinenge zvakadane achirova chamba chakagara ipapo yakachengetwa futi so ifanira kuti tunhu tunoita kunge tisina basa itiko pane semabhuku iwayo tsamba idzodzodze nemapicture atakakangana kutorwawo zvino komana so munhu wakachengeta kaningi kako. Ndinaro bhuku hombe chairo ndakarikavha nezimwe zipepa rekuti then ngirini tikatarisa manje pasound yepenga udzoke manje pastyle ndogara ndakanetsana navanhu vamwe vanotozondituka zvavo ndichitaura kuti Sungura music haina one sound haina one style patirira sound yepenga udzoke it's totally different. Woteerera yadembo yanga iri kwayega woteerera system tazvidapo woteerera even yazvakada itse subgenre yemusungura futi asi ichi munhu anga ine sound zvake zvaanozikanwa nazo. But manje pakuita dambudziko kuti vazhinji manje vari panyanyotedzera munhu one macheso. Imi makazvigona sei kuti mugadzire yenyu sound yenyu mega inotozikanwa kuti this is a penga udzoke sound. And even pajam session yaitera papa haungambofungira kuti hasi madzibaba here hasi chimbeti unotongonzwa kuti penga udzoke. Makazvipagona sei papa? Isu hatina kuita plani yekusiyanisa sound. Mukuridza kwedu ikoko kwataiitawo panguva iyoyo ndokwakangomisikidza zvitori pedu. Hatina kana munhu wataifunga kuti tikadai tinonzi takopa ningiti hatisina pfungwa yacho yekuti tinonzi tinokopa munhu kana kuti tinonzi tiri kuridza zvedu. Taingoridza chete music inoimbika. Saka mizi kuti makangoburisa zviri mamuri. Zvaingova matiri kuti izvi zvine maimbiro edu isusu. Handisi hazvingashayirwe hazvo panenge paine zvinoda kufanana. Asi zvedu zvatambota zverudzi zviya izvi. Taimba anonzi manganje kana vanhu vakuita chinonzi chinamwari chiya izvi. Pane nziyo dzavanoimba mutambo wacho iwoyo wekuti vana vakuenda kuchinamwari anonzi manganje. Pane maimbirwo azvinoitwa.
ikoko kwacho kunoimbwa music inonzi kungwe. Saka mamusic iwayo ndofunga ndo mune influence yezvatakazoita isusu, ndokuti ndo zvataita chero baba vedu taivaziva kuti kana vachiridza muridzo uri kureva chimbo chekuti zvekumanganje zvekukungwe izvozvo zvakadaro ndo kwatakabva nako. Samizi kuti hamuna kuramba tsika dzenyu, hamuna kutiza music yamakakura muchinzwa. Saka izvozvo zvakabva zvacultivate a new sound. Pamakatanga magitara obvious unotombotanga nokutedzero wamwe. Wapamwe mwambotedzera pamaitanga. Ini zvandambotaura kuti ndakarerukirwa nekubata zvikunza kubata. Unoziva kuti rekodhi yakaimbwa naSystem Mabhaua ndairidza lead zvairi izvozvo kusvika lead yacho yapera nemastages ainawo. Ndairidza pashow. Paningirini magitara emagaba here kana matonation. Tato kutoridza chaizvo. Taiimba Kwadembo. Maimbeta macover versions. Taimboita. Samaita System. Kwadembo ndakatomboridza Sharai. Varavara pipiri vere ndaitoiridza zvazviri izvozvo. Ndokuti masongs edu anga ari mashoma. Saka kuti pungwe iitike taimix up. Une macover. Uku kwa Simon. Terire tindi tiri terire dirire terire tiri ndaitoita izvozvo zvinongoita lead izvozvo. Zvese tichiimba inga ndochembera taitoimba izvozvo. Mazvona. Saka ameno kuti zvakazita zvakanakira manje kawo panoti wamboridza lead kana kwachimbetu unotodzidza certain things because chimbetu ngemwe munhu anga ine magitara anga ni system Mudara Jones pakune mashasha emagitara kwangu ine mashasha because system ndakatora pana chingonoona pawaye wamboridza like unana kwadza no waina kuzochingona kana uchiri mupano unenge unazo ndisolo makore. Ndoda kutotaura chimwe chinhu chekuti kana vana vaSimon Chimbetu kasystem kestage work kangori powerful sezvapanga paina Simon. Kana makambopinda mushoma haini magitara ndogara njingotendera ke. Ukapinda muna Sulumani unoona kuti anenge ari so active team yese which Simon was doing. Saka ndakaona kuti Simon ningirini pastage work chimwe chinhu chandakatanga kudzidza ndichitanga chandanisingatoziva madynamics ekuti aita akatanga kuimba so magitara aingodzika. Zvinoenderana nekuti madzi obuda neat achingopedza kuimba magitara ndakatanga kuzoona pana Simon takutodzidzawo language yemagitara tanonzi madynamics madynamics acho because every musician anga ine strength system yake yaunoziva nayo kuti ukaona achita zvekuti zvinobuda nemazvo. Saka ndo zvataita ndaingobata chero chande ndafunga kuita ndaingoita sekubuda kwachaita. That's good. Saka imwe topic manje yaundorwadza inyaya yekuti mazana kusina talent scouting nekungochinjwa kwaita music industry because apa takatarisa munhoro ndepenga udzoke Oliver Mtukudzi naRaymond Makamadzi wakatouya kutoscouta. Ndo mascouts akauya kwatiriwa and they vakabva vaidentify kuti this is kusina izvozvo mazwana chakuneze nchoti pakapinda Piracy yakabva yauraya marecord label because marecord label kava ikurekodha iyo for free haisi free as such angari malone kuzotora mari yayo from masales manje masales akabva adyiwa nePiracy zvakabva zvatongobuda saizvinoizvi manje paonetsa kuti vanogona vacho vanenge vasina mari dzekurekodha because kana utarisa music industry vanhu vanonatsogona vanoonekwa kumageto kumaprazi munzvimbo dzinoungana vanhu ndatoona nduza zvitori pasi rose patinotsvagira zvinhu zvakachipa ndokwatinge takawandira vaimbiko manje ikoko vacho vari kunzvimbo idzodzo vacho havana mari dzekurekodha so I find right now the next penga udzoke could be somewhere kuBeatrice kana somewhere kuShamba but havana mari yekurekodha but mari yekurekodha and izvozvo izvi zvatototaura izvi zvipo zvanga zvakawandira kumapurazi nduza zvitori namanje because ukataenda pasi pose even ukaenda kuJamaica kunonzi Trench Town kwenhamo so
ndokwakabva naBob Marley maona manje kana kuAmerica kunana Detroit kunana every area kune vanhu vanotambura kwa there is a connection between good music nenhamo amene zvazvingori but manje nenyaya yekuti hatisina marecord labels a lot of people vanogona vakutongofana zvipo zvavo kazhinji kacho amene pamwe chagadzirika asi tanga tina advantage yekuti kwaione vanhu vaitsvaga vaimbi saka izvozvo zvekuti muimbi anogona kuonekwa kuti vanotsvaga vaidiscover kuti muimbi ari kunzi ari kugona ari kumacheke votoenda kumacheke vonotsvaga nezita ravakanzwa iroro zita iroro vosvika vamuwana munhu vomuti ita toni zvaunoita oita kuti saka iwoka toda kukurongera zvekuti vogadzirisa munhu otouya kunorekodha kupi kustudio saka mazuva ano mazuva ano pakaipa. Then imwe nyaya manje inyaya the financial side yemusic industry because I notice kuti vanhu vazhinji vasiri mumagitare havanatsonzwisise mamiriro akaita magitare panyaya dzemari. Tikataura kuti zvafanira tukataura kuti magitare haasinatsobhadhara vanhu vanotanga kuti kuninga ari kuita mari kuninga ari kuita mari but vanokanganwa kuti munhu one aita mari hazviri kuti vese vaita mari because pane anonzi memorable exceptions kana outstanding exceptions. Tikatarisa mamiriro ekupfumi right now tishandisa language yekuAmerica pane anonzi A-list, B-list, C-list musicians nokuti right now tikatarisa A-list muZimbabwe varinatsoflourisha stereki pari zvino tinaona Japraiser, vana Winky D, vana Alec Macheso, vana Dorcas Moyo, pozoiwa B-list zvichienda zvichidaro zvichidzika-dzika. Then pozoitawo vanoridza magitare vanofanira kurangarirwa futi ndo vacho vakatowanda mabest player madrama. So the reason why ndapinza nyaya yekani ndinombatenda workshops yekuti panonzi parikauya financial institutions vari kusotaura nevanhu vemagitare kuti vadzidze financial literacy nechichi pandiona kuti at times vanhu vacho vari kuuya vasina kugadzirira vasina information on the ground because the last one yandakatenda kandanatsoti vanhu vari kutaura navo ndiJapraiser naAlec Macheso naWinky D naDorcas Moyo nevamwe vari kumusoro vari pari nani because vaitaura kuti imba yako unoda kuchengetedzwa like this kana utenga imba yako kana wavaka imba yako panafungana kuti mablack bass player manganani dzimba avafanira kutanga kubvunza kuti mune imba here madrama manganani dzimba imba yako ka vane dzimba vangani then papataura yekunzi makasana so bata mari mushe munofamba muri varombo tikati kumirira vafa right now panotone varombo vakawanda varombo vatoripo chete haungati kune munhu save for a rainy day munhu wacho achitogara in the rain ona so I think financial institutions kana vachiuya kuvanhu vemagitare ndavauye solutions anoenderana neruzhinji rwevanhu vari kumagitare vasangogumire kumusoro kuti zvavakaona pada kutsvaga nzira dzekuti alright munhu ari kutambira $20 per show angawanawo loan sei pasina collateral yekuti imba because imba yacho hatorina hapana imba ende $20 ka ndo yacho yaari kutononzwa musiwo ndo mari hapatorina yekuseva haisevheki saka munhu at times kana akutambura magitare ka isinoti kuti haana musoro vanhu vanofanira kupabata ipapapo mastatements ekuzonzi hanzi muchafambira varombo kana mukasoro at times hakusi kuti munhu haana kurongeka hatorina mari yake because do you know right now tikadatarisa mafuneral emamusicians ndo atenda sereka pesi panoitwa mafuneral panochemwa panofarwa I always like to kuvapo chimirizikawo nevamwe panobamba kuti undofonirwa uromba unzi guys pamuri kuyapo kapo musove muri maoko hakuna chinhu satita kutofukidzana hapwa kuti nyika yese isaziva kuti mumwe wedu anga asina kana mari yekofini anga asina kana watambira $20 unoiona kuti mari yekuendesa kupolisi saka vamwe vanhu vari ndoda kutenda futi mapromoters because pane mafuneral akawanda aita bailed out nemapromoters pane organization ina Joshua Zeri, Chippers, Mawindo, Teach wemukadoma Odyssey ndaukanga nevamwe vacho zvangu. That organization yabatsira musicians akawanda pamafuneral pekuti munhu arwara voshandisa mari yese kumurapisa obva ashaya then hapana kana
mari yekuti yekuzomuviga achavigwa. naye That group of people andataura ivavo vari kumira vamira singaita ende hazvizikanwe nevanoenda havataurwi even ndotomboti pane mamafinaro ndoti guys imbopayo mapromoters mukana vataure bcause vanokanganwikwa vanhu vanokanganwa but vanhu iva vari kuita a lot of work. Saka ndoda kuti pane nyaya yangu chapa ndepekuti kumafinancial institutions ndavatsvage kana vachida kutibatsira vasingadi kungonzi vangopa speech vangotaura zvongomakisa register unzi vangotaura aiwa ndavatsvaga masolutions ekuti kumunhu ari kutambira $30 per show nestruggling yaari kuita tingamubatsire sei kuti awane loan pasina collateral yemba because hatori neimba yacho pasina collateral yemota because hatori namota yacho haana mota yacho ndo mafacts on the ground ndo maproblems ari on the ground chaiwo exactly munhu ndombaona seipa ipapo ndiri kuona kuti panokosha se vane mukana yekupa mastenzi vaine moyo nemamusicians vavangoedza minzi dzekuti mamusicians kana akaona stand akawaka chiboy sky zvichitoendeka zvakadaro zvichibatsira zvinobatsira nekuti kuona vaimbi vakwanisa kutengerana dzimba bhendi ratokura. Kazhinji kacho maexpenses atinoita isusu vaimbi anopfuura mari yatinenge tachichifana kuwana nekuti pamwe handina mota ndinoda kutora mota yekufambisa kuenda ikoko ichazoda kudirwa fuel neni vakomana vanoda kutariswa kuti vari kumbobva kure kupi tinayo here mari yekuti vafambe kubva ikoko kuuya patichasangana pane mota zvese izvo zvoda kuonekwa saka tinozoita maexpenses anopfuura mari yatiri kunopiwa kwatiri kuenda patinozoipiwa haikwanisike kubvisa chero zvikanzi polisi iri kuda $5 inoramba kubva pamari yatawana. Saka ndofunga kuti dai tabatsirwa ipapo pave nereasoning yekuti kana tichipuhwa chikwereti vongotarisa kuti average yavari kuridzira ingava mari. Topuhwa chikwereti chekuti mari yavo kana vachida kuitora vanoitora maererano nekunzwisisa kwavaita zvatiri kuwana. Mazvona noti tiri kushaya asi kupfeka kwandingaite inini ndekwehembe dzakatengwa kare ndiri kungogona kudziaina zoti ndikakuigirai hunhu chaiwo hwandine ndichita kumba munondidaidza mukandipa sheti hazvisiraiti manje. Saka tofanira kuti tizive kuti imimi muri kuwana imimi ingoitai time yekunzwisisa kuti vasiri kuwana zviri kumbovafambira sei tinobatsirwa. Yeah, because vazhinji sekutaura kwandaita kuti vanotarisa ma-notable exceptions. Because vari kuita mari variko but vashoma. Ende kazhinji kacho handifuni kuti vanopfuura 10. Havatosvike 10. Ende hapasi kutaura maband members avo. Kutaura iye wacho akabata varidzi veband namanager wake. Then panozoya madrama, pozoyawo mamusicians atingati ari palevel B, level C, level D. Saka itimes ukangotarisa kune vacho vari kuita mari vacho unobva ufunga kuti vese vaimbi vari kuita mari hazvina kumira zvakadaro. Ende muZimbabwe right now chimwe chiri kunetsa ndechoti muZimbabwe right now pane a serious paradox yekuti vari kuita mari vari kuitirato kana ari mumari vari kushayira asimo hamo hauna mari hauna. Saka vari kuwana vacho vari kuita zviri so exceptional zvekuti there are notable exceptions yekuti kuti uzoudza munhu kuti kuna vanhu vari kutambira magitari munhu andoshaura vapiko takaona ningi waninga but the reality nemuraini wemotikari kudai ende ukatarisa anenge ari munhu ane times band rake charo havasokwanisa kana kutenga mabhasikoro. Sa point yangu iri pakuti kune mafinancial institutions kana vachida kubatsira mamusicians chaizvo zvisiri zvongomakisa register kunzi vauya vanasokutaura nemamusicians yavatarisa mafacts on the ground wodzika kuground wotarisa kuti kumadrama kwakamira sei kumadancers kwakamira sei madancers ndo some of the lowest paid ndo vanopuhwa yasara yacho ona kwese kokotariswa bhozi kana tichite the music industry haasi munhu akabata mic chete kune ruzhinji maproducer machichi vanhu vari kuzaso. Saka kana mati handisi kutaura kuti you owe us something kuti basa but ndikuti since munombotaura toda unotaura nemamusicians kana maisotaura nesu chinazotaura nesu muchiziva monzwa chaizvo zvandiri kuita zvandiri kusangana nazvo
And then vanhu voziva kuti kana munhu anzi ashaya mari yekunorapiswa, it's not kuti haana musoro. Pane pasitorina mari yacho. Haipo. Hapana zvekuita, haipo mari yacho, ndodiwa. Kuzi munhu atambira $30 pashow yemusi Friday, otambira $20 pashow yemusi Saturday. Kuchadiwa rendi, kuchadiwa zvakati. Ende pamwe unenge kuri kupera kwemwedzi. Kunoti rendi kana kuti kuvhura kwezvikoro kudai. Zvikoro zvaakuda kuenda, mwana anofanira kutoenda kuine school fees. Because anosvika kuchikoro obva amiswa pabedhi. Mari hapana. Basa harina kumuka. Saka ini ndinofunga kuti sezvamuri kutaura kuti dai vati vangodzika nesu. Vanyatsa kuona chokwadi sei tichivakumbira kuti vatipe mari nyange vasiri kuona kwetine chatinobata. Vangotarisa kuti kana vachitombosenza, ngatitarisei masenzero acho toedza kuvabatsira kubva ipapo. Nekuti dambudziko. Ende mamiriro ekunze tinokuita wana musoro, mamiriro ekunze. Zviriko kunze uku hazvisi kutiitirawo zvakadini zvakanaka, uye vanhu vanosarudza vaimbi. Pamwe pacho munoti ninga akaita mari kwekuti regai tiendewo ikoko, imamwite mari. Vanhu vanosarudza, vane bhendi ravanogona kuda panguva. Ende futi kana uri museni kuti ubude pachena kuti guys mari haisi kufamba zvaunobvanza mapera. Saka unoona mamiseni arongobuda achinyararira. Ende vamwe vanofunga kuti kubuda paTV stere kuita mari. Ndovana pane pawakamboita namacheso kavanhu vatotaura kuti saka tenga nhingirini. Ndakatonzarwa nemwe ndikati ndimuudze kuti zvawataura izvi unoratidza kusaziva izvi. Zvikanzi mukoma, ndikuziva kuti muri kuridzana mudhara macheso kai. Ndikati ndiridzana nawo. Zvikanzi muri kumboitawo sei? Ndikati mubvunzo uva uri kubvunza zvakawanda kawanda. Imimi muri kuda kuti kuita sei nebhendi here, kuita sei nestage here, kana kuti kuita sei naivo vacho. Mubvunzo uri kubvunza zvakawanda. Kana ndichireva kuti muri kuisawo here kamari mbichani kekutenga mota. Ndikati picture yake iri off. Picture yari kuona nekuda kwekusanganiswa kwandaitwa nababa macheso. Zvabva zvamupa kuti atore inini kunge ndiri kuzogara pasi navo tobva tashare mari nepakati. Ndikati haiwa, handingagoni kumuudza, but regai ndizvizivire kuti mubvunzo iwoyo ndo zvinongoita chero vaimbi vangu vanofunga kuti ini ndiri kupuwa mari stereki. Wotoita plani dzekuti nekuti taridzana namacheso. Aiwa, macheso ibrandi rakazvimirira rakadini rakadaro. Saka azotorawo inini sechimedu chepamwe paari kuona kuti panoda kungobatsirika mune zvekuridza, asi zvemari hapana mukana wekuti ndinogara naye pasi toti taita mari. Ndowana kupi? Azviite, ndinotarisa kuti iye atogonawo nepaanogona atobatsira. Atobatsira. Macheso ane mweya wakanaka sereka, anofara zvekusimudzira. Anosimudzira vaimbi kubva pekutanga kusvika nhasi tiri kutaura kudai. Munhu ega anozvizivira kuti inini ndakambofamba namacheso zvaifamba zvakadai. Neniwo ngandizvizivire kuti inini ndiri kufamba namacheso zviri kudai. Yes, a message yangu yanga iri directed number 1 kuma financial institutions. I'm not saying that you owe us miles, but nangoti pane pamba munhu mbofunga moti toda kubatsira musicians. Even nima organizations police vanomboti tonombobatsira musicians, taita seminar musicians. Sanduti kana mati muri kuya kuita seminar, natsozivai mamirire kunze. So that amungotaura musicians 5 chete. Mongopinda mune mutaura kuti imba yako inochengetedzwa like this, apa pane vanhu 90% vasina dzimba dzavo. Mota yako inochengetedzwa apana vanhu hameno tongoti 99% hapana mota. Ende hakusi kuti havana musoro, hapana mari yacho. Ende tukatarisa mari dzokutambirwa navanhu kumabasa, kuti ndo mabhosi edu. Exactly. Ndokunobva mari yatinotambira. Vanoenjoya vapedzawo zvimwe zvino. Boza wangati hausatobhadhara school fees yemwana unobva. Uya kunotamba kubhendi. Saka ndokunobva mari yedu. Saka kuti uchaje $10 chacho mutonzi uri kudhura. Exactly. Saka anyway, I'm sure pabatika. Saka tinangobata pane pakaitwa show yekutsungubvi. Topakazosplita bendi. Ndatiri kutsungubvi. Ipapo tanga tabva kubulawayo. Tanga tiine combined show futi namacheso. Okay. Saka tabva kubulawayo. That was 1999.
inofanira kunge iri 1999 tabva kuBulawayo. Ini ndatotanga kusafamba nepenga udzoki, ndakufambira order yemashow anda arrange, but zvekutobuda bhendi zvanga zvatodini zvakakonzerwa nei zvekubuda bhendi? Unongokundikana munhu, unongokundikana. Because mamuri mabrothers ka iona Dayton. Brotherhood haina basa, but mistake, it's an outstanding thing. Not a mistake. Yeah. And Mwari ngavandigonesa ndisafambe ndichiti vandakasiyana navo vaivo wrong. Why can't I point it to myself? That's wisdom and maturity, manje. Ndo kufamba ndichiti why trying to give problems to others? Why not me? Look, vashoma maturity yo manje. Because I have to look onto what I used to do. And ndaona izvozvo, I have to share the wrong. Neniwo pandakadai apa ndopakava pakuzodaika. Because the times totangira pa section B, tajamba section B. Tasiya pekutangira. Saka pakazoshaja kuti mama agadzirisana zvino. Isusu kama uida una uchinja. Taifambidzana. That's good. But zvebasa ndo zvataiti tikasangana. Tikaona ari kutaura zvekuti tinofanira kuridza pamwe chete. Ndine mibvunzo miiriwo yandaimubvunza kuti ko apa tinopaita sei apa topa, ndikaona pasina anza ndoziva kuti still ndikaenda ndinonodzoka. Nokuti apa kana asina kupanzwisisa hatisi kuzopagadzirisa nokuti hapana kutonzwika. Saka tairamba basa ndokwaiita unge kakuine katension kekuti tikadzokerana zvinozomira sei. But zveukama hwedu ndaitongofonawo kuti iwe kwafiwa handei kunama, iwe mwana wangu ari kurwara, une mariwo ipapo, ndaingozviita saizvozvo ndasingaregere. Asi zvekuti basa ndaiona kuti yandakanzi mistake yandaita haina kugadzirika. Kusvika nhasi uno haina kugadzirika. Dai yakagadzirika tikaona tese kuti tagadzirisa. Hapana kwaimboenda bendainge nezita 1. But the mistake yakaitika, it's like pandataura kuti nziyo dzataimba taingoridza wesu, tasingazive kuti tiri kusiyanisa nevamwe. The same thing happened to my arrangements that I eat about cash, about instruments, about attire and so forth. Zvaingoitika kudai kuti pamwe pacho ndaiuza ushungu hwekukura. Ndaiuza ushungu hwekukura kuti isusu ndofunga kuti patichawana mari yekwekuti. Ndiri kufunga ndega kaini. Patichawana mari yekwekuti tikatenga chakati chatanzi hatina zvinoita. Ini mari yauya ndotenga chiya ndisina kugara pasi nevamwe. Saka ndorambirei kuvarongo naini. Yeah. Hai maturity. Chinhu chauya tatenga bass guitar of course. But waudzani. That question remained living kubva vana mukoma Ray Makahamadzi vasati vafa, vana mukoma Oliver Mtukudzi vasati vafa. They used to ask the question, iwe wakatenga speaker iri kupi but makaudzana here? Notaurira munhu ka ndiri wrong kaini? Transparency manje. Anotaurira munhu kaini? Saka tingati dai kuri kunzi pakatanga band pakagarwa pasi tonatsobvumirana kunzi tichafamba like this like that. Kuti unoziva kuti panotanga mabhendi ungosina kana direction kuti kana tazowana mari tinozodai. Hapana, unozozviona nekufamba kwebasa kuti maiwe. But pamakatanga kuti makurekodha music yautanga kuninga, hamuna mbofunga here kuti timbogara pasi tinatsogadzira mastructure ebhendi? Kugara kwataiita pasi kwanga kusingatiite kuti tikwanise kutaura nezvemari nekuti angaisi. Saka taiarenja kuti tikawana mari toidi, tisina mari yacho tisiri kuziva kuti ichauya here. Saka kurunzi maybe dai makakurumidza kuzifunga makangogara mangotaura kuti alright kurunzi yawanika. Count maybe, but my record label, my record under RTP and doing it in a Raymond Makahamadzi. I want to pay some information about it. Apana mazivira vaizviita kuti tichazoda mari. Apana mazira vaita kuti
tichazoda kugara pasi nezvemari? Hapana. Vaizviziva sei? Unoona? Saka ivo ndadaro 2018 ndakaenda ku Motown Museum. Ranonemwa inzi Berry Gordy. Saka zvaita manje anga ine an artist development program yerecord label. Yokuti vanhu vaitodzidziswa even how to dress. Pane mukadzi ainzi Maxine Powell ndiyaitodhila nekupfekedza vanhu vaimbi. Then papazoita mumwe aidhila nechoreography kuti kana muchimba tambe makadai. Then Maxine Powell futi aidzidzisa even etiquette kuti kana uchienda kuinterview unotora wakadai kana uchimhorisana navanhu unomhorisana navanhu wakadai. Then pozoita rimwe department yavadzidzisa the business side. Right. Aizi muchiri kutanga yenyu mari haisati yapa asi mari inogona kuzoita sei? Kuita uyaiti zviro. Inogona kuzoputika, saka mari ikaputika muchapafambisa sei? Saka vanhu even nyangwe vari maamacha vaitopinda vatori neknowledge yekuziva. Saka ndinoona kuti muno muZimbabwe tatisina marecord label tatinawo zvedu but pampasina artist development. Gozi iyoyo yega yakadaro izivo iri kuda kutoiswa muvanhu. Kuti dai takawana munhu akatiudza kuti hamuna mari asi inogona kuita. Tichitaurira kuti kana mari yenyu yauya inoenda mumaoko mani, yobva mumaoko mani yoenda kupi? Mari yenyu inoshanda zvaita sei? Even isipo. Tichironga pasina. Ende dai takazvironga. Dai penga udzoka isina usipedi. Isusu chakatishomekera izivo rezvaizoitika kumberi kana pachizonzi pauya mari. Do you know zvakamboitika? Ini naDayton takatoenda tiri 2 ku RTP. Tasiya mari yematerms 3 ndofunga tongoti gore rese. Ndakazongofona ndikati ku RTP mune mari asi inini in me ndaiziva kuti vanhu vemotikari vari kutidadira. Saka inini ndikaona mari inokwana mota ndatenga motikari yebhendi. It was in me, not in the band now. But I am in the band. But the plan yandiri kuita is in me. Mari yauya ndikati kune anonzi Tinaro kuchandavengerwa muzukuru ane bhendiwo rake zvinezvi. Kuti wewe tinga newspaper. Verenga pakanzi cars for sale. Ndaudzwa kafiga iri kupi? Ku RTP. Mari yanga iriko ikoko yanga iri 28,930. Kuchuruza nefigures. Haikanganwike yakamutsa mutauro ini chingoiziva. Saka figa iyoyo ndinongoipotsa zvishoma asi ndo range yacho. Vandaudza Dayton kando mari iriko. Mari pamotikari dzatariswa neuyu inokwana motikari ye15,000 something. Tatenga mota iyoyo tozopa vanhu mari imwe shoma. Tosiya 5,000 yekuti kana mota yafa. Dayton anambozviramba. But pandakatenga mota the band got disappointed. Indo. Handida ndisina kutaura. Kuband. Ndisina kutaura kuti chatenga mota. They got disappointed. Why? Isusu tabva kwisoko tichinzwa nzara. Tachiti pamari yawataura iya tikashare ndo yatakunoratidza vabereki. Ndo yatakuratidzawo madzimai pane vanga vakaroora inda ndisina kuroora. Ndo yatanga chitofunga ndo yatichadini? Yaticharatidza vanhu kuti taita mari. Iwo wakutenga mota. Zvarasa kazi. The wrong is there. Handina kutaurira vanhu kuti kana mari yazouya tichaita sei. Saka in still the same thinking ndaifanira kunge takatora mari toidivida ne7 vanhu vanga vari which means kuma 28,000 divided by 7 munhu wanaiwana around 4,000. Andimazviona? Saka hapana akaiwana mari iyi nekuda kwekuti yaenda kumotikari. Number 2, people membership yeband yakafunga kuti ndiri kutenga mota dzangu ini.
noti but yanga iri mota yebendi. Saka ndaitotenga zvinhu ndichitonyoresa kuti penga udzoke. Handina kutenga chinhu ndikanyoresa zita rangu. Ndaida zvinhu zvepenga udzoke kuti zviite. But zvanga zvisinganzwisisike kuti mota yauya imbori muzita rangu. Ndo zvimwe zvezvinhu zvandaita zvikava wrong. Azvona. So tagara pasi tatora vanhu vatakaita navo matara akadaro. The question still came. Josephat, pawakatenga mota iwewe wakaudzana? Ndikati ndakati uya atenge newspaper ndikaudza Dayton figure ndikanzi ko vamwe vesa. Vakazviziva here kuti maita mari iyo? Ndikati havana kuzviziva. Ipapo automatic it came in me kuti sure. Ndaifana kusuma vamwe nekubvunza kuti toita sei. But chimwe chinhu unoziva here kuti dai ndakasuma vanhu taishare mari pamwe dai penga udzoke isina kumbobvira yatenga kana kamotokari kana chii. Nekuti mari taishare munhu ozvitengera yake mota. So means kupenga udzoke the system yenyu mairana system zvekuti pakauya maroyalties munhu wese anowana share. Taifana kushare. Saka mainatzorana band as a band. As a band. Risina inonzi like a company kuti tinenge tina director, tina angari band leader ndeni. Band leader takanga tazoisa Dayton. Okay. Saka Dayton ndiye aienda kuma offices, but aienda ndatoti enda kuma offices ogara pasi oudzwa zviri kudiwa kana kuti opiwa zviri kupiwa. Otouya nazvo right straight pandiri. Ndo zvandauya nazvo. Pamwe ndaimubvunza kuti saka tikuita sei? Handisi kuziva kuti toita sei. Ndomutaura kuti tine amplifier yakatoda kupiwa. Saka all those things kana tichirana corporate tinotoreva kuti zvaikanganisika. Ndaifanira kunge ndichiti amplifier ikafa kuti wakomana amplifier yafa tasendeka. Inozoda kudini? Kugadzirwa. Saka ndaigona kuzvisendekera inini amplifier kusite. Ndichingoziva kuti pachaita mari ichaenda kupi? Kurepair. Ndimazvona. Saka zvaizoshamisa vamwe kuti zvekufa kweamplifier togona kuzviziva. Kuti zvekuti yaenda kunogadzirwa wazozviita kupiko. Saka ndo side randainyanya kufamba randinoda kuparidza kuti raivo wrong. In me, I don't want to point anyone for the wrong that I've seen kuti it's through me or zvitori pandiri panapa. Ndiri kufanira kushare vamwe kuti wrong yechi ikwane tese. Wrong ndaiona. But ndaudza vamwe here kuti izvi zviri wrong zvoda kukoretwa. Unoona ka? So zvaindipa kuti ndiwanikwe ndiine pandakanganisa. Nyangwe ndandine shungu kuti bendi rikure. But ndanga ndisingagone kunyatsa kugara pasi nevamwe kuita meeting. Power. Yeah. That's where I got things wrong. Yeah. So ngatiti dai takaita zvinhu zvedu pamwe chete. Taishare nyangwe dai tisina motikari. Asi aigona kuona kuti mari yangu iri kwana mota ingozvitengera chi? Mota yegega. Saka zvakakunda nekuda kwemamisiro andakaita zvinhu by the beginning. Yeah. Atidi kuti titore kuti uya akazodai. Why not telling what I did exactly that I feel is wrong? So the expression yandinoita inini inoita kuti each one anoita listen to this anoona kuti kana inini ndakuita zvinhu zvangu. First and foremost tinofanira kuita plan of how to share. Do I need to share? Ndini muridzi wezvinhu ndinofanira kuita vanhu voona. Ndo zvinhu zviri zviripo.
So kana usingashare nevamwe, inini ndaitora ownership without the knowledge yevamwe. Ani mazviona? So my suggestion inini yaivo yemukuru webasa, yanga isiri yemunhu womucorporation. Yeah. Mapaona dai ndaitora kuti band redu rakacooperate kuti rive band, I have to stand for my measures ema corporation. But inini ndaitora zvinhu izvi ndobva ndazviita kuti ndiri kurwadziwa nekuti pari kudiwa motikari, ndiri kurwadziwa nekuti pakudiwa gitari. Why me only? Ko vamwe ava. Yeah. Ndo wrong yakaita kuti tenga split. Yeah, pajeka. Then ngrini mama composers fee paifambiswa sei? Right, composers fee. Kwekutanga uko vanga vasati vatiudza kuti pane mari inonzi ya composers fee. Isi tisingaizivewo. Saka information yafanira kutodzidzwa. Yeah, inotofanira kutodzidzwa. Chimwe chinhu zvakafanana na teacher. Anogona kuudza mwana kuti ungatadze kunyora esi chete kungoti esi kudai. Aiwa, iwe uri kumuziva wakamudzidzaka. Uyu mudzidzise mubate rwoko mudzi kuti esi akabhenda kudai. Saka wakangoti ungatadze esi unomuuraya kumurova but ari kutomutadza zve. Yeah, true. Saka RTP haina kunge yakatiburitsira kuti pane inonzi composers fee. Isu tanga tisingaizivi. Saka taingotora mari yedu iya toshare. Okay. Osa yango yakabatana. Ndobva kwaita vamwe vaimbi vakabvunza Dayton kuti imi unoziziva here kuti pamari idzi pane mari yemunhu anonyora masongs? Akati inenge yakaita zvikanzi endai munobvunza kuRTP kuti mari yemunhu anonyora masongs inenge iri percentage yakaita sei? Ndobva aenda onzonzi i10% yemari yamunenge mapuwa, mu25% yenye uko munenge yamabata iyoyo ndo ine 10% yakomboza. So ndobva ndobva andiudza kuti iwe zvanzi mumari mune composers fee 10%. Saka isu ndobva taronga neveRTP kuti 10% ngaingobvisirwa kupi? kuRTP yopuwa composer. So time yakatanga kupuwa Dayton composers fee was 1992. Dayton tata kutogara kumarondera. Apuwa mari yake unganga akaronga arrangements marriages, ndobva atoenda kunoroora, ndobva apedza ndobva atoenda nemukadzi. Ndobva tatongobvunza kuti ndamai guru zvatoita anga abva atoenda nemukadzi wake, which was not bad. Isusuwo padeduction yatakaita paifanira kunge paine mari yaDayton. Uku ano deserve membership, uku ano deserve composers fee. Azvireve kuti kana wamupa composers fee uku asiku, aiwa tamupa composers fee anowana share pane yasara yacho inoshare vamwe. Mazviona? Saka ndobva takungozviita nekuenda tichiziva kuti ndo zvazvinoita tatakuziva manje kuti pa composers fee apa pane imwe element inokanganirwa serege kuti zvavafanira kuti ndikatanga kuridza gitara ndogadzira groove rangu pagitare, umwe munhu ozoya usikoimba pamusoro nditori composers. Macomposer music uyu azoimba azokombozawo malyrics maizviconsidere ipapa? Tinombozvifunga kana nanhasi kudai kuti ndizive kuti if I compose a guitar, do I register as a composer here kana kuti ndingori munhu general? Yeah, because I think kuti panyaya dzecopyright nema-composers, in fact in general copyright, tongoiti copyright, I think zvinhu zvekuti maartist anofanira kudzidza. Zvakafanira kuti kana isusu maproducer panopamba kuti unogadzira kaundi anonzi marhythm kudance, mabeat kuhip hop. Ukagadzira beat paya munhu akasikoimba inini ndotoona 50% because ndagadzira asipo. Unless akatanga kuimba ndozogadzira according to song yake, anogona kutora mnengirinese. Then kana kuti munhu anogona kuuya nesong ine mavhesi isina chorus. Hapana chiripo. Ini ndikanyora chorus, mupa chorus nditori composer. Anogona kuuya nechorus
bhozi ndoona muno musudi pamunhu anobaya nekorasi but asina mavhesis wotozotanga kutomubatsira kunyora mavhesi ndatokombozawo futi saka zvinhu izvozvinhu zvekuti vanhu havazvizive. Then pozoita futi imwe iri very crucial muzimbabwe haisati yakurecognizwa iyo yekuti zvafanira ndikatora for example song inonzi BP yeJazz Invitation akanyora ndiFilbert Maroa akaimba ndiPrudence Katomeni bhendi rakaridza iJazz Invitation. Saka mariyo kana yakusplitwa Filbert Maroa anowana yake yekukomboza right but anzano uyu Prudence kuimba kwaakaitoko voice raka rakatocontribute anofanira kuwana anonzi maneighboring rights. Zvafanira kuti even ukanoteka cover song ukaimba song yaOliver Mtukudzi woita yako version Mtukudzi anopiwa yake yekukomboza but iwo just because wairekodha une mutoo wako kaiso ako maideas nefuti yako unofanira kuwana anonzi maneighboring rights muzimbabwe asati akuconsiderwa futi. So I think tichine maareas aroda kugadziriswa ende chechipiri chekuti hatisina marecord label but marecord label aifanira kuendesa maartist avo through artist development yekuti vanzwisise kuti music industry makamira sei, management yeband, financial literacy, knowledge yecopyright and so forth. And inezvi hatina marecord label saka is very tricky kuti pogadziriswa sei. Alright, tomboti tauda unopedza manje tauda unopedza chirongwa. Pane bvunzo anobvunza almost every musician anouya kuno wekuti kuri kunziwo wasangana naDayton, let's say pane time machine wasangana naDayton ane 10 years, advice yangu mupende nezvawakuziva right now uzvichitanga magitari pane zvimwe zvaunenge uchifungira kuti zvakamira so uzona zvisizvo saka inezvo zvajeka manje because you've been in the industry for a lot of years. Deep advice yangu apa kuna Dayton kuti Dayton uri kuenda kwakamira so ichi usaiti ichi unogona kuchiita kunofarisa apa. Deep advice yangu apa ngatitiise kutanga kwatakaita band kana tichida kutaura nezvemukati mezvakazoitika kubhendi. Ndinenge ndakutaura kuti kana taakutanga chinhu ngatizivei kuti tiri kuchitanga nerudzi rwupi, nokuti zvimwe zvatakakanganisa kumberi murongero watanga taita kumashure. Saka panenge pachida kuti ngatiteererei vamwe vakaziva before isusu. Kana dai wakuzoita chinhu pamberi apo imbonzwa vakazoita before iwewe inobatsira. Yeah, that's very good advice. But anyway, thanks a lot for coming. Tavanengo yakanaka with the jam session. I'm sure vasatopinda magitare matopika a number of my issues. Because ndo purpose ichirongwa chino chekuti vasatopinda magitare vanozoti magitare akamira sei. Because ndinobata vanhu vangopapicha kuti zvese zvakanaka ichi not munhu azoti kune ma-ups nema-downs. Mari yemuzimbabwe magitare yakamira so yakasiyana neyekuSouth Africa, yakasiyana neyekuNigeria, yakasiyana neyekuJamaica, yakasiyana neyekuAmerica. Saka munhu kana achipinda magitare opinda achinazoziva mamiriro ekunzi kuitira kana achiplanwa anazoziva ndiri kuplana ndakamira so. Because vazhinji vanopinda vaine madreams asiri realistic vozoshamisa kuti aish ndomamiriro akaita magitare. Anyway, thanks a lot for coming. Ndatenda zvikuru.